muyezimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim-Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe mamessage. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai pakaipa. Hanzi mukoma makadii zvenyu. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndine imwe brother yangu uyo anoitawo zvekudhiraivha mabhazi, saka ari kutotsvakawo munhu anokwanisa kumubatsira. Saka paakaenda kutrip yekuZimbabwe, anoti iye ainge aine mapassport ainge achidarika 60 something mapassport awo aakabva nawo kuCape Town. Saka ndo rimwe basa rake raanoita iroro, kubva nekubvira rekudhindisira vanhu mapassports avo. Saka nekuda kwekuti mitemo yakachinja, zvavainge voita ainge oti zvino kana ava kupinda mumesina paiva neumwe murume uyo waainge achiwirirana naye anouya obva atora mapassport obva achizoenda nawo, nekuti zvinhu zvakachinja pabhodha. Saka murume iyeye ari kuti hanzi akazodiscover later on kuti he is being investigated. Zvino ari kuti mapassport evanhu avo aakapiwa nebrother yangu akamarasa ose. More than 60 mapassport ari kuti akamarasa mapassport iwawo, nekuti hanzi paakasvika pamba akaona motikari yainge isina manumber plates iyo yainge yakapaka padhuze nepagedhi repamba paanogara. Sezvo ari mupurisa, hanzi akabva achizokasika kunotisa kuti motikari iyoyo ndeye mamwe mapurisa vari kuita mainvestigation mubhodha imomo. Saka akabva achizongotora mapasipoti ndokubva amadhampa ose ari more than 60 kudaro. Saka mapasipoti awa mukomanashi hanzi akangoraswa musango. Zvino brother yangu haasi kuziva kuti oita sei. Kana vanhu vacho avo vainge vaine mapasipoti avo awo ainge akatora muCape Town ari kushaya kuti ovaudza kuti kudii. Please tibetsereiwo kana muine mafone numbers kana emuprofita wamunoziva, so that kana ozotaura nevanhu vange vachikwanisa kunzwisisa. Ameno kuti zvingagadzirisikawo sei pakadai. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu mucomment section. Pakaipa ngapa kunze kuri kumbopota akakuchinaya, zvinoreva kuti mapasipoti evanhu akatoraswa musango ezvakatofarana. Pakaipa. Let us try to speak with you in the comment section. Hanzi ndotsvakawo mubatsiri, kana kuri kunziwo munoprofita, hanzi munokwanisa kungonyora mafone numbers enyu mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Handizivi kuti ndikati isecret here kana kuti kwete. Inini upenyu mukoma, ndasvikawo pakuzopererwa, handichazivi kuti ndobata papi. Saka ndakajoinawo Telegram, ndakapinda mune rimwe group remaRussian. Saka mugrupu umu mandakapinda, hanzi kana uchida basa unokwanisa kuuya kuRussia. Vari kuti ivo chingotsvaka mari yekuti unge uchingotenga flight ticket obva wauya kuRussia. Saka ndiri kutya because mugrupu imomo mandakapinda munogara muchipiwa maupdates anenge ari maupdates ezvose izvo zviri kuitika kuUkraine, and makazara masoja ekuRussia, uye zvekare nemamwe mapictures awo andinoona. Mapictures awa mamwe acho anenge ari mapictures evanhu vanenge vakaurawa but vari masoja. Ndakaona mapictures emasoja anoita sekunge ekuNorth Korea akafira muhondo ikoko kuUkraine, zvekare nevamwe varume vekuNigeria vainge vari masoja zvekare. Saka ndiri kutya apa tiri 10 maZimbabweans tose tiri kuda kuenda kuRussia nekuda kwekuoma kwakaita upenyu. Hapana kana chinombodiwa, hanzi kungoreiza mari. Kana wareiza mari
uchingopinda mundege, hanzi uchingosvika chete paairport yekurussia, hanzi unongotaura kuti ndauya kuzotsvaka basa, plus vari kuti kana tichingosvika chete apo patinenge tava kudhindirwa mapassport, hanzi tichaudzwa code word ratinofanira kuti tinge tichizotaura. Hanzi vachatiudza kune uyo anenge akwanisa kutenga maflight tickets ekuenda kurussia, hanzi musati masimuka tichakuudzai kana maungana panzvimbo imwe chete tava shuwa kuti mava kuda kukwira ndege, tobva takuudzai kuti the code word munoti kudii muchingosvika kuno kumotherland kurussia. Ndiri kutya asi kuda kuenda ndiri kuda. Ko kana kuri kunzi uchingosvika wobva wazombunyikidzwa kuti unge uchizoenda kunorwa hondo yekuukraine, please ndipeiwo maadvices, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Pandakataura navo vakandiratidza mascreenshot ekutelegram yavo. Pakaipa. It's obvious mukoma vedu ava kana kuri kunzi vakangokwira ndege vakanzi vaenda vanenge vatoenda, but pakaipa. Mari dzacho dzandakaona dzakanyorwa pamascreenshot pakaipa kungoti inhamo, because vari kuti kunyange ndikati handidi kuenda but still zvakafanana, vari kuti havanawo basa ravanoziva rekuti vangakwanisa kuita startwo yekuti vange vachizonzi vadzokerawo kumusha, vange vachinowanawo chekunoita kumusha. Hanzi hapana, muSouth Africa vanongoitawo zvekungoshanda, hanzi ndinoitawo zvemapeace job mulocation mandinogara. Saka hanzi tarisiro hapatomborina zvacho sekuti life inokwanisa kuzochinja. Saka pandakatarisa mascreenshot, pane mamwe mascreenshot avo andakaona mari dzainge dzakanyorwapo imari dzevanhu vari kutonorwa hondo yekuukraine, kutangira pama$500 depending neexperience yako, kuti experience yako inogumira papi. Ndo mari dzacho idzodzo, $500. Mari iyoyo ishoma sakomana kuenda kunorwa hondo kuukraine uko. Uye zvekare hanzi vamwe ndo vanenge vachiwana more than $2,000. Is it worth it nai muri yeZimbabwe? Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi zita rangu ndinoitwawo Clara, uye zvekare I have been living in the United Kingdom for more than 14 years. When I first arrived kuno kundakauya nevisitors, ndainge ndichitotizawo nhamo kumba. Chinzwai manje zvandakaita, ndakasiya murume nevana kuZimbabwe, tainge takatochata court wedding, asi ndisati ndauya kunoku ndainge ndava kutoziva zvandainge ndichida, nekuti imwe friend yangu uyo wandakazotorera murume wake ndiye akandibatsira kuti ndinge ndichizowana visitors visa. Saka akanditi tinoona kuti toita sei kana ukakwanisa kuwana partner then mukakasika machata. Handina kunge ndichida kumuzivisa kuti I was already married in court. Ndainge ndakaitawo dzungu makore acho iwawo tainge tichida kutenga stand kuna imwe cooperative. Saka nemurume takabva tachizogara pasi tikati tinofanira kuti tinge tichizova nemuchato kuitira kuti zvisazonetsa mune ramangwana if any one of us has to die. Saka ndakatouya kunoku ndichitoziva zvandainge ndichida, but ndisati ndauya kunoku ndakatorara nerimwe lawyer iro rakandiudza kuti hama yake ndimagistrate, vakakanzura muchato zvainge zvisingatozivikanwe neex-husband, akangosara akabata chicertificate chisina kana nebasa. Ndauya kunoku kuUK vakandibatsira. Zvino ndakati ndaona kuti nguva yainge yafamba, apa visitors rainge rava kuda kuno expire, apa zvinhu zvainge zvisiri kutombofamba zvakanaka. I had few men that I wanted, but hey, varume vekunoku they do not want to commit. Munokwanisa kudata, munokwanisa kudanana kurara mose, but commitment kunoku haufi wakaiwana. Varume vashoma vanenge vachitoda zvemarriage. Saka nerimwe zuva mukoma ndakabuda, pandakabuda ndo
pandakazosangana nemurume webest friend yangu akangondibata akanditi ndakaudzwa a lot about you nemudzimai wangu. Ndikati a lot like what? Saka nefriend yangu taiwanzo kutaura tose, ende dzimwe nguva ndaikwanisa kuti paya kana ndichigeza anenge atori mubath ndichigeza, saka ane zvaainge akacherechedzawo pandiri akazoudzawo murume wake because inini ndakaendawo kuchina Mwari. Saka ndo zvaainge akaudzawo murume wake kuti kana tikazodzokera kuZimbabwe ndoda kuti ndinge ndichinonoitwa zvinoitwa kuti mukadzi ange achikwanisa kuzofadza murume wake mubedroom. Saka iye ainge ava kuti sezvo mukadzi wangu pasina apa akandiudza kuti iwewe zvose bo, ndatofunga kutoti ndinge ndichitokuroora. Ndakaseka ndikati Amy zvinoita here, plus you are already married. Akati ndokusaka kuine a divorce as long as you are not married. Ndingataura kuti ndainge ndiine madhiri awo andainge andakasiya ndakaita kuzimu, handina kumbotaura mukoma. Saka tikabva tachizoenda kune kamwe kamotel tikabva tachizonorara tose. Ipapo ndakatoita kutopedza masport because ndainge ndichitoziva kuti apa I have to put a performance of a lifetime. Saka ndakabva ndachizorara nemurume webest friend yangu. Mushure mekunge ndarara naye takatanga kudanana, akabva achizonditi kunyange ukadzokera kumba, but I'm going to marry you. On my side, I'm going to sort out everything so that zvose zvinge zvichizoita bo. Ndikati hapana chakaipa. Saka rakati rapera visitors visa ndobva ndadzoka kumba. Iyo haana kumbotora nguva, ainge atorambana nemudzimai wake just like what he promised me. Ainge ototaura nevabereki vangu achitovatumizira mari vabereki vangu. Saka we started staying with each other apo paakauya kuZimu because ndainge ndatoroorwa, ndakatobvisirwa mari, hama dzake dzose dzainge dziripo. Saka hatina kuita zvepasi pemuti, takatoita zvinhu zvainge zvitori official. Saka we then got married after vafinalize their divorce. Friend yangu ndopa yakabva yachizozviziva. Ndainge ndisitomborinawo basa nazvo, ndisingatodi kutomugadzira, but pane kamwe kakungotaura kaakatanga kuita kakangondibhowa. Ndikati asi munhu uyu anondijairira. Ndopa ndakabva ndachizomuendera kun'anga. Ndakaenda kun'anga. Pandakaenda kun'anga ndainge ndisina ma-intentions ekuti ndainge ndichida kuti ndinge ndichimugadzira. Ndasvikako kun'anga ndopa ndakaudzwa kuti painge patori nema-big possibilities ekuti iye paainge achazoya kuZimu ange achizondifambira, nekuti ainge achida kundiendera kuChipinge kuti ange achizondipengesa. Saka vakabva vachizonditi apa anenge atangira umwe anenge atotanga, ukatangirwa hameno zvako, inenge iri ndava yako. Ndakabva ndati sekuru ini zvekutangirwa handidi, chindibatsirai. Ndakabva ndachizobatsirwa mukoma. Vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichinobayirira banga pamuti, ndikaita sezvandainge ndakaudzwa. Friend yangu akachizotanga kupenga kunoku kuUK, kutodya mumabhini, akatorwa akatanga kugara kuhome. Ainge achipenga asi nguva zhinji aingotaura zita rangu achinditi ndainge ndakamutorera murume wake. Of course ndainge ndakamutorerawo murume, but aida kuti ndinge ndichiitawo sei because murume wake ndiye akatanga nekundichiva. Handina kana kumbogara ndakaitira murume wake maactions apo patainge tichigara tose. Saka achipenga kudaro ndakaona kuti ainge achinyanyisa kushungurudzika, plus vana vainge vachitambudzika. Mukoma, izvi zvekushandisa mishonga, I learned a big lesson kuti unongotanga nekamushonga kamudzi kadiki kaunopiwa kekusolva one problem, but unongoramba uchingoda kungosolva maproblems ende uchikanganisira vanhu upenyu hwavo. Ende munhu kana afa ndopa unoona kuti munhu haisi huku yekuti ungangoiuraya. Even uchishandisa huroyi, munhu iyeye anototi anga achikumukira chete, nekuti chinenge chomurwadza ndechekuti kana akaona vana vake vachitambura anouya kwauri achichema newe. Saka ndozviri kuitika kwandiri. Pandakaona
kuti friend yangu ainge achishungurudzika because ndaipota ndichienda ndichinomuona sekunge ndainge ndichimuda ende aitoti haadi kundiona pose pandaienda ndichinomuona, but it is just that nekuda kwemishonga yandaishandisa vaitonditendedza kuti ndinge ndichitotaura naye. Saka ndakarwadziwa ndikabva ndachizotaura nen'anga yakandibatsira. Ndakadzokera kuZimbabwe ndikadzoka kuno ndiine mushonga uyo wandainge ndiinawo. Yainge iri Christmas. Ndakamutengera imwe t-shirt iyi yandakatenga ndakaitenga mukoma ndakabva nayo kuZimbabwe, yainge yatogadzirwa nechekare. Saka ndakabva ndachizonoisiya t-shirt iyoyo pahome paainge achigara ndokubva achizofa. Mushure mekunge afa ndakaona kuti murume wangu hongu ndainge ndigere naye but aiva nedepression nekuda kwezvainge zvakaitika kumukadzi wake, kunze kwekuti ndinge ndichinzwisisa kuti ndini ndakazvikonzeresa zvose izvozvo zvainge zvava kukonzeresa depression maari. Mukoma ndakatobhowekana nazvo kuti sei achirwadziwa nekufa kwakaita mudzimai wake haafaniri kuti anga achirwadziwa nazvo. Ndakabva ndachizomugadzira. Ndakamugadzira because ndainge ndava kuda pfuma yake, ndiyo yandainge ndava kuchida. Zvino ndikati uyu ndinofanira kuti ndige ndichimubatira achiri padhuze, nekuti kana akazopepuka kana kuri kunzi mishonga iyi kana ikazo expire zvinoreva kuti ndini ndinozoluza ende ndainge ndichitya kuti aikwanisa kuzochiva zvekare umwe mukadzi semachiviro awo ainge akandiita, because mama vangu pavakazozviziva mama vangu vainditi iwewe sezvo wakatorera friend yako murume wako unozviziva here kuti the majority yavanhu vanopinda mumarriages vachiita zvekubvisa umwe mukadzi marriage iyoyo hakuna kwainombofa yakasvika. Saka ndakapiwa umwe mushonga, ndakapiwa mamwe mafuta ered, ndikapiwa nepowder zvekare nemimwe micheka iyo yandaiisa pasi pemetres kana tava kurara, zvekare yandaizomuka makwana acho makuseni ndichiizanganisa nezvipfeko zvake zvemukati pandinenge ndichiwacha, asi ndainge ndisingasanganisi neoil, ndaingotora powder nekamucheka kangu ndozobairira tsono. Akazotanga kurwara, ainge agara aine problem BP, saka ndakazomuchita because sikarudzi yake yainge isinganyatsokuita zvakanaka. Saka ndakazogumisidzira ndava neboyfriend akandibata asati audza hama dzake mukoma, ndipo apo pandakatanga kushandisa mushonga and I then filed for divorce. And after I had filed for divorce, this was after this other friend of mine uyo akanditi kuno ku-UK kwakasiyana neku-Africa, the one who files first has the upper hand. The court ruled in my favor because most of the assets dzimwe dzimba ndainge ndakati dzinge dzichiiswa muzita rangu sezvo ndainge ndichimushandisira mishonga, the house, the business account. I got 78% of everything. He lost everything that he worked for. Akazoita move into a small flat, akazonyanyisa kurwara, then 2 years later he died of a stroke. I think it was because of the divorce, because akasara asina kana chinhu. 2 months later ndo pandakazonyatsokutanga kuona best friend yangu achiuya kwandiri. Anoti kana akauya kwandiri anenge achingoti wakatora zvose obva atongonyangarika zvake. Ndakatomboenda kune vamwe pastor ndikavaudza zvandakaita, not the whole details sezvandakuudzai, but ndakavaudza zvimwe zvacho, like kudanana kwandakaita nemurume webest friend yangu kuzonosvika achizonofa nekumutorera kwandakazoita maproperties through the divorce. Vakandinamatira vakati God has forgiven you, but forgiveness yacho mukoma handisi kana kutomboiona kana kumbofila anything like God has forgiven me. Ndiri kutsvakawo rubatsiro kubva kune vedare renyu. Ndiri kutsvaka n'anga ine masimba, munhu wamunonyatsokuziva kuti uyu kana mukandipa mafone numbers ake anokwanisa kundigadzirira zvinhu zvangu, kunyangwe ari kwaanenge ari, inini ndiri kuno kwandiri zvinhu zvangu zvinokwanisa kuzofamba zvakanaka. Please ndibatsireiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa
ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndaiti ndichigeza friend yangu ainge arimo mubath, saka pane zvaakaona zvaakazoudzawo murume wake akatanga kundichiva. Zvakangooma hazvo vedu we. Let us try to talk about this in the comment section.